Mwari, ndinouya pamberi penyu pachigaro cheushe. Mwari, ndichikutendai. Ndinokutendai nekuda kwamukoma vangu Ginimbi Zimbabwe. Ndokutendai nekuvaita milioneya Mwari. Ndichikutendai nemota dzamakaita kuti vatenge nemota dzavakatenga Mwari. Iyo mota yeredhiyo inonzi Ferrari iyo iri kushedzwa nevanhu ichinzi domasiyo Mwari. Pamwe chete neiyo iri murodhi futi iyo inonzi Lamborghini yeorenji iyo Mwari. Ndinokutendai Mwari nekuyamura mukoma vangu ava Mwari wamasimba ose. Ndinokutendai nekuzadzikisa zvido zvamukoma vangu zvavari kuita izvo Mwari. Ndichiti mota idzi Mwari dzakuuya muno muZimbabwe. Asi chandiri kukumbira kwamuri Mwari ndechekuti mota idzo paita dambudziko rekuti mota idzo hadzikwanisi kufamba muno muZimbabwe. Nenyaya yerodhi dzatinadzo muno muZimbabwe hadziiti kuti mota idzi dzigofamba. Rodhi idzi dzakashata Mwari, rodhi idzi dzakashata, hadzina kumira zvakanaka Mwari. Madi machiita kuti vaipopromisa kuti hanzi tiri kudaisawo masupagate roads munomu muZimbabwe vamboitawo. Kudawo zvingaitawo nane Mwari wamasimba ose. Imboisaiwo ivavo Mwari wamasimba ose vaipromisa masupagate roads vambopuhwawo mukana wokumbotongawo vachigadzirisawo rodhi idzo kuitira kuti motawo dzamukoma vangu Ginimbi Zimbabwe dzigofambawo muno. Mwari, inzwaiwo munamato wangu, inzwaiwo kuchema kwangu Mwari. Ndichiti itaiwo Mwari wamasimba ose kuti rodhi dzeduwo dzigadzirwe. Vagara varipo Mwari wamasimba ose pamwe vakundikana havo kudzigadzirisa. Chiitai vaipromisa masupagate road Mwari. Vambopindawo panyanga Mwari, vambopindawo, vambochinjawo. Nekuti mota dzamukoma vangu idzo ndoba dzinodawo kufamba pakanaka. Ndinotaura ndichiti domasi rine mavhu harijiki. Mota yavo iyo Ferrari yeredhiyo kufamba muzvimatara zvedu izvi zvine mapotiwo hadzifambi Mwari. Mwari, pindirai pakadai Mwari, tariraiwo marodhi edu muno munyika yedu yeZimbabwe. Ingawani makanzwa mukoma wangu Ginimbi mukavapa mari yose, chiitai kuti vamuhwewo munamato wangu woMwari wokuti munyika medu womugadzirwawo masupagate roads. Ndinotenda kwamuri muchahwa munamato wangu uyu Mwari wamasimba ose. Ndatenda kwamuri nemuzita raJesu. Amen.